Ndazokonzana kuti yo. Kuseka, but we are not shavi. I'm in a problem and I think we need to deal with No, it. we need to take her to Prophet Passion. Is that what you're thinking? Yeah. Inangu nandifunga kumuendesa kuna vanonzi Madzibaba Stallion. Vemungoma. Big. Just from up here. Abba. Ibaba. Serious. Serious. Kiki. Duro! Oi! Ndaganda changu chirauro. Oi! Ndotongogara ndakutotesa, murandakadzi chimbomira kuzvitongesa. Ukati ndianiko achakutengesa, nhau yako ndaiona yakakurisa. Uri wetambo pakati sekenduro mhandu yechinono. Une chuma muchuno. Zvawauya kuno, zvaiko zvino, murandakadzi, shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate. 50 zvakaramba 60 60 70 magate. Murandakadzi, shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate. 50 zvakaramba 60 60 70 rabva raita kuti uite kunge kakudhasharara kadhash magate chete kwete madhish kadhash. Ukangoramba wakadaro, finish. Murandakadzi we, murandakadzi, nekuti uri muridzi, teereresa kuita kusanganisa. Murandakadzi, shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate. 50 zvakaramba 60 60 70 magate. Murandakadzi, shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate. 50 zvakaramba 60 60 70 magate. Ndariyo akarega rireurure, ndiri mudhuze, hazvibude, ndiri kure, ndiro chairo, saka rega ridhure. Ndakariyaka ndiri nechekumashure. Cheuka iwe, cheuka, ndini ndiriko. Cheuka, cheuka, cheuka iwe, cheuka, ndini ndiriko. Cheuka. Murandakadzi, shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate. 50 zvakaramba 60 60 70 magate. Murandakadzi, shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate. 50 zvakaramba 60 60 70 magate. Ndotongogara ndakutotesa, murandakadzi, chimbomira kuzvitongesa. Ukati ndianiko achakutengesa, ndaiona nhau yako yakakurisa. Uri wetambo pakati sekenduru mhandu yechinono. Une chuma muchuno. Zvawauya kuno, zvaiko zvino. Murandakadzi, shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate. 50 zvakaramba 60 60 70 magate. Murandakadzi, shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate. 50 zvakaramba 60 60 70 magate. Mangoma dzepoti levels ripe naFanta, inini Stallion yo jempi turo, ndakanda changu chirauro. Oi!